Breaking news, real-time executive level intelligence detail we have just received from our network within the Zimbabwean deep state say, embattled Zimbabwean President Emmerson Mnangagwa has ordered a hit squad supervised by Old Mutanguve to take out Vice President Constantino Chiwenga. Sana mashoko arikuda panapa nyorwa mu-international cable network vachiti aiwa panapa tinoona kuti vipi Constantino Chiwenga pane attacks aiwa arikuda panapa ari aimed at thwarting him. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Chipina panapa international cables networks panapa changu verenga sekunyugowa zvakaitwa nomudanyira vachiti already deployed to Harare. The hit squad is an executive order to actuate its mission beginning tonight. Mnangagwa, who left for Uganda, is said to have demanded receiving a phone call with good news starting tomorrow morning. The hit squad is comprised of experienced and well-paid foreign mercenaries who are being geographically guided by local hitmen. Meanwhile, no one as yet has gathered the required courage and boldness to deliver Chiwenga's dismissal letter that he has drafted a few days ago at mnangagwa's pre-K farm. Thomas Varudanywa panapa mu international cables networks. Hatukuna kuti aiwa people vane mixed aiwa suggestions akasiyana-siyana. Vamwe vari kuti aiwa nhau dzamangotipa idzi dzingori dzenhema, vamwe ndo vari kuti aiwa dzinongosa chiri chokwadi. Vatiri kuona kuti makosi ekufika kwaGeneral Constantino Chiwenga panguva ine they are very high. Panapa people they saw the pre-K farm meeting yakaitwa last week and people they were sure kuti aiwa issue yaidiscussiwa issue ya VP Constantino Chiwenga, and now pasina any official document yareleasiwa pamusoro pekufika kwaGeneral Constantino Chiwenga. People they are just waiting, vakamirira kuti aiwa yes mashoko angazotendera achitaurwa angataurwa zvawo, but tinozongomirira the final say ichazotaurwa. Vanhu vakamirirawo kuona kuti what is the action ichatorwa. Aiwa panguva ino iri kuno kunzi the military inogona kunge isingazosununguki kana kusazofara aone the move yekufaya Chiwenga. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu, so subscribe or like, so turn the bell icon.